Kulliant TV. Atibatike zvechopu chopu. Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulliant TV apo patinokupai maupdates, nhau nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Nhasi unoyu ndiri kupiwa futi imwe nyaya iri kuitika, nyaya iri kutaurwa neuyo mudhara musoja pachake ari kutaura kuti zvoni ii kunokuka tanzwa zvakawanda zviri kuitika. Saka nhasi tinoda kuti timbodzokera futika timbonzwa kuti ari kuti chii. Toda kutora nyaya yake tiuye nayo panapa tinzwe kuti zvii chiri kuitika muGweru imomomo muri kuita kupisa kudaro, mapisiro akadaro, kuti ichi zviri kumbonyatsofamba sei. Ndo Midlands yacho here munana Gweru Gweru manditi ndo kwacho kunogara kumaraini kunana Owen Mudha kwacho here ikokoko? Saka toda kunzwa kuti zvii zviri kunyatsoitika nevarume vari ikokoko. Musazonyanyovhunduka zvenyu kana muchinge mazoona flyer richange richipota richibuda richiita pop up on your screen. Ikambani inonzi Education Research inoregister macompanies emunhu wese zvake ari muSouth Africa munomu asina work permit kana kuti start permit, handiti? Unokwanisa kuregisterwa company wovhurirwa FNB business account uri kwauri ikoko. Haunide kutravhela kwavari kuenda nevanhu veEducation Research. Unokwanisa kuti chi vanokuitira uri padheni pako, zvinhu zvako zvobva zvatosendwa, zvosvika futi chi padhoo pako wakatorara wakakula zvako. Saka regedzai timbo tituru ka1 tinzwe kuti chii chiri kuitika paGweru. Stay tuned, gara walaika, gara washare kuitira kuti vanhu vazive kuti chii chiri kuitika. Chena kana uri nekwauri ikoko pane zvinenge zvichiitikawo munzvimbo imomomo, angava MP here anetsa, ndiani, ndikansela ari kuita hori, chii, vanhu vapi, zvigananda zviri kunetsa, feel free kutibata panhamba dzeCulliant TV, mobva matizivisa nyaya dzacho dzinenge dzichiitika, tobva tangozvibuditsa ipapo ipapo, zvekuti vanotozoshamisika kuti ko dzasvika sei uku, nokuti vanoziva kuti kana dzasvika kunoku taakungobuditsa. Saka regedzai tiregedze kutambisa nguva, tibva tangonanga nyaya straight. Right, Gulen TV. Gulen, Gulen, Gulen TV. It is a good thing because kana tikacompare makore ana Chombe, ana Kabila, how hard they were. It was very, very, very zvakaoma, but now the time has come kuti munhu aone kuti zvinhu zvinochinja, hapana chisingaperi. Although zvikaita sei, Mwari uchapindira. Kechipiri zvevanhu vese vavo vanenge vachitaura, vakaona paimba pavo asvika vanhu vanenge vada kuvakapta kana kuita sei, zviri better kuti vashedzere kuna vanhu vanenge vari nzvimbo idzodzo, vachitovabetsera kuti vadii, vaone protection. Vanhu havangakuri kutaura zvinhu zvavanoda pamusana pavanhu ivavo. Tozviziva kuti ndo zvazvinoita muupenyu. Kana mukaona kunzvimbo dzakadero vasvika, nekuti handizivi kuti vakati kwai kana ukataura, senda maaudio nefoni yako, vanocapture namba dzemafoni. Kana wakapture namba dzemafoni, vokutevera vachigogodzera. Ya, zvinoitika kuna vanenge vane zvituta, asi zvimwe nezvimwe zvine nguva yachona. Saka ndakatarira kurarama kwedu muno, zvikurukuru kunyaya dzamakanzuro ese emuZimbabwe, haana mari yaari maparastatal achaone dzimari dzotogwa achiisa vana vake, achivaka misika ichidhura, achivaka macomplex achidhura, achingocapture. Saka nzvimbo dzakaita saidzodzo dzichaimprova sei mee muchiti mikanzuro inenge isina kana mari? Inowana mari kupi iyo mukuru vakuru vanenge varipo vachiita kudzingwa mabasa? Saka inenge iri nguva yekuti aone kuti kana nguva yakwana konzidzana nachera mwana, nguva yakwana, yakwana, chero zvikazama zvikadii. Ndinotenda kune mutauro umwe atiye musoja uyu ngaaramba akasimba, ende anoregererwa, acharegererwa zvamuchose, nekuti kana munhu apupura pamberi pavanhu akamirira zvido zvavanhu, zvinhu zvotenderwa navanhu, fati zvirumbidze izvozvo. Gulen TV, vanhu vakawanda vanenge vachitya kutaura murunhare kuti vanozotogwa vachiurawa. Hazvina mhosva, anenge afa anenge asinga kuti aurawa nani, asi vanhu vese vanenge vari mudzimba zvakaita sana baba vamazambuko vaivingwa kudzimba, kana pakaenda pasvika mota yavanhu vanenge usingahwisisi, you should take action there. They gara uri alert. Hakuna hama inouya nemota yeblack sina manhamba. Saka zvinhu izvi zvinokudzira kuti vanhu vazive izvozvo, hazvina mhosva. Heroes Acre, vana Geza vakarambidzwa kuenda kunovigwa ikoko, asi handinoziva ndechekuti iye Mnangagwa navana vake vachazviviga kupurazi ravo riri kuKwekwe. Ndo Heroes Acre yachaenda, nyange akarambidza mawar vet. Munhu akagwa nyika, akateura ropa, anenge akagwa hondo, ane kodzero yekuenda paHeroes Acre, whether akanaka or akaipa, nekuti anenge akamashandira mabasa iwawo. Zvinhu zvinorumbidza izvozvo. Vana veZimbabwe kana nguva yakwana yakwana. Zvana Chivhayo zvechokwadi kana munhu achiona kuti iko kumahospital hakuna chikafu, hakuna mishonga, kana mari yachona iri mari yakanaka isina dambudziko, ngaiite kuti igadzire mabasa, makambani amuke. Vana Zisco vakafa, vana Alois vakafa, mamaini akawanda, vana Bindura mamaini akawanda akafa vachitora vachipana pachavo. Tagwirei tongwarara aright kurambira mukadzi waMunangagwa dhiri vanga vaita namamaini. Tozviziva kuti mamaini ose ndaake navana vake vaanenge akazvarana navo pamuchinguri, saka zvese izvi tozviziva, asi nguva yachona inenge yakwana nekuti munhu achipinda tabaya road nguva yakwana. Hazvina mhosva mukatora zvese mukaita zvenyu, but is wrong achizobva makambani anotogwa anenge aive state ndo inenge yakubhenefita vana vake vavo, mari vanoiwana kupi, vakashanda kupi? Tine mapenjeniya, masoja ari kungourawa, havana penjeni dzakadero. Pese pese pane chinhu chinenge chiri macomplex muno muZimbabwe ndaake. Totarira vana Chombe, vana Kabila, pachangoitika yemiracle death zvichaitika, zvinozviita zvoga oro dzo zvikaita sei zvikaita sei, izvo zvigananda zvinenge zvichidyawo mari zvichitsigira, hapana zvisingaperi. Kouya zvenyaya yemapurazi, mapurazi awo zveshuwa akagwigwa namacomrade ehondo. Kana akapiwa purazi neZanu PF, Zanu chaiyo chaiyo yatinoziva, haafati abhadhare mitero. Mabhinga anatagwirei ndezvawo, mari idzodzo ndedzestate. Zuva rimwe chete gava richadambura muhwe, nguva yakwana chidhanana chiramwena. Ungaomesa hako zvinhu izvozvo uchiomesera vanhu vese muZimbabwe, uchihundutsira vanhu vasataura zvavanoda, uchiita madiro ako neupenyu hwavanhu nemweya yavanhu vakafa vakafira mahara. Kana ari satongogara zvinogwadza chaizvo chaizvo. Opa muchinguro waifanira kutaura chokwadi chakaitika. Vana Perence Chirima uraigwa avo tinovanzva, vana Temba Mliswa hatingatauri ngochani, munhu anokanganisa mukadzi wake kana achitaura uipi hwababa, vanhu ngavazive kuti munhu iyeye ari right. Toziva kuti mari vanadzo, asi mari chimwe nechimwe chine mubayiro, hapana chinhu chisina penjeni. Ukashanda murailway, ukashanda chero kupi nekupi kwaunopiwa unenge une mubayiro wako. Ava VaMnangagwa vachawana havo mubayiro wavo, nguva ichakwana. Ndiye munhu achatambura, ndiye anga rumwe munhu arigera nguva iripo. Mukatarira nguva yaMugabe, Mugabe haana chaakabvisigwa, akabviswa kuti anga akutonga nomukadzi. The same thing naUpusera Mnangagwa. Vari kutaura vanoti vanoziva kuti ava ndivana Munhongo, vana Mutsvangwa, haa muri kungodya mari, zvichapera. Vanhu vese vari muhurumende, kune vamwe vachasara. Toziva kuti tine vamwe vanenge vachisapota musoja vachitya kutaura havo chokwadi. Ichakwana nguva yekuti zvichabuda pachena. Tokumbira zvekuti vana vanhu vese vanenge vachicontributa kwavanenge vari kumativi mana enyika vasatya kutaura chokwadi. Kuchenjera kungu chete, usaona mota vanhu vasvika paimba pako usingazivi, usavhura door, take action. Kana uri usiku unoridza mhere, garai makabata mapembe, vasazvienda zvinenge zvichiitika. Vanhu ivavo vanofamba vachikapcha vanhu vakatora madzibaba eshanduko, vachiuraya vanhu, vachiita sei, zvichapera. Zvingavi nani kana vachinge vasvika pavanenge uri, voona kuti wamiramira sei, wogara wakaisa demo nepiki mumba kuti kana vasvika vachisvika akasvika nemasikati hapakanaka. Kana uri siku usavhura hako door, rega vadii vaite madiro, because mapurisa vanhu vakatengwa, havana zvavangaita nekuti vadawo mari. Asi chimwe nechimwe chino mugumo wacho. VaMnangagwa nguva yakwana. Vanhu vakawanda vanohla kutaura vari muZanu imomo, vanohla kutaura kuti baba makaora, makaora, uri muurayi, unozivikanwa kuti uri mhondi. Chionai kuti kana musoja yangu deni akauraya but akumbira apa amirira kodzero yavanhu, nekunyange vana Chamisa oro maindependent vanohla kutaura. Saka ndo nguva chakwana. Gula gula gula, keep it up, tokusapotai namashoko akadero. Tiri mumativi mana enyika.